Kwedu no kwedu no kwedu no kwedu no kwedu. Tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechigumi noina mumwedzi waGumiguru. Ipapa Jerasi Mawarire agoburika mhanduwe muvhidhiyo yaagoita neumwe kadzitape achireketa kuti kwai Jonathan Moyo na norimwe sangano rinotungamirwa naGreni Mupani Ndivo vanhu vari kuita basa rekubatsira hurumende nobato reZanu PF kuti wanzvenge bumbiro romutemo nozvarinoreketa zvokuti kuti mutungamiri wenyika achinjiwe matongero panoda kuti munhu wese ange achibvuma achitoenda kovhota inonzi pachirungu referendum. Kwai ipapa wakuda kundoerekana wadamura kutonga kwomutungamiri wenyika obva azochienderera mberi ari beku oh, mhanduwe pakanyangara rekai tione kuti zvinotekaira sei wamwe wagoreketa wagototi haa jonathan moyo ndosaka ari kuramba achireketa kuti munangarwa munhu kwaye ari kunyengerera kuti agonze abenhuke areke kugotongewa mhosva rekai tione kuti zvichaita sei ipapo apa wodariro zanu pf politburo yaro yange iripo ichisangana nyasi haimi ah, kwaipa patanhadzirira manje kuti tichiite musangano uya wekupera kwegore watinoita uri kuitiwa kwamutare rekai tione kuti wanosvika kupi wati iwo haiwa zvinhu zvese zvaasvede svede zvamirira manje kuti musangano utande Kambani yeAir Zimbabwe iri kutoramba ichireketa kuti kwai isusu toda kutoenda kwaMutare vanhu vanoda kubhururuka kuenda kwaMutare kumusangano weZanu PF reketai nesu tikuendesei kureketa kuti zvese zvawagonyepera kuti kwai hee takuda kutotanda kuenda kwaMutare zviya wanga wari kundoitira basi kuti musangano weZanu PF uitiwe wakone kubhurutsa vanhu veZanu PF kuenda ikweyo muchatoona kuti uchipera musangano iyoyo Wanotanda kuti haa kuchiribe basa taakurega kuenda. Zvino hazvaratidza pachena kutoti zvese zvavanenge vari kundoita kutaimira kaa kuti kuite vanhu vaZanu PF. Pakaita kunyangariwa. Mapurisa agoreketayo kuti kwai tiri kutsvaka vanhu waburika pavhidhiyo waribe kubvumiwa. Kwai vanhuwo vanhu vari kunzi ivo vanhu vakabva kubhodhagesi vari kuti pasino zvigananda kwai taneta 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 takaurisiwa mhanduwe nokuti zvigananda zviri kuramba zvimora pakuru kuno rekai tione kuti vanosvika kupi tichaona kuti vanobatiwa chere kana kuti zvinenge zviri kutekaira sei tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zviri kuitika Mapato anopikisa hurumende haa kwakaita kunyangariwa hwendo huno. Kureketa kuno Charlton Hwende agotoburika naLovemore Chinoputsa waari kuti ivo haa tiri kuziva zvinhu zvakaitika nguva yesarudzo ya 2023 nekutoti kuno vanhu vakapuwa mari dzovanhu maajendi asi wakadzidya vamwe vakatenga mombe vamwe vakatenga motika vamwe vakaenda kovaka misha yavo nomari idzodzo Kuno vanhu vese vari kundoti ko ko hokonai kurega kugoreketa ka kuti mbani nanani wakaita izvozvo kuti nyika yese izive ka zvoendesiwa kumapurisa kana zvichiendesiwa kumapurisa hwii kuramba muchindochengeta muchindoti tichakubatai tichakubatai kuda kunyararidza vanhu a regai tione kuti zvinopera nokupi asi zviri kuningisika pachena kutoti haa Zvokuti bato rinopikisa panenge pachiribe paye regai tione hedu kuti zvinoenda nokupi. Hurumende iri kuti iyo iri kufarira chirongwa chokuwakiwa kwedhamu guru rinonadzira magetsi anobva mumvura roInga Dam kuDRC kwaitoda kutoti rikawakiwa toisawo tambo dzedu dzinobva kuZambia dzichipinda dzinobva kuDRC dzopinda nomuZambia dzouya dzoti Zimbabwe dzoti Botswana dzobva dzati South Africa kuti tikone kuboya magetsi tese magetsi ari kubva ikweyo nokuti anenge akawandisa kwai tiri kuda kutoti zviitike izvozvo tikati e eh, itai tione itai tione tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zvacho zviri kutekaira sei Kambani yoZESA nyasi yaburika ikati haa tazokwanisa manje kunhadzira gwenya rochitanhatu ratakaburitsa riya svondo rapfuura kuti rapfa. Haa kwaita rinhadzira rabenhuka ratoisawo magetsi 150 mamiriyoni mawati kunyika zvokuti Hwange nyasi yenge iri kugaya kwairi kugaya churu chibodzi nemakumi masere anombiri omamiriyoni omawati karibha 467 omamiriyoni omawati wakazvimira ega ne55 kuita pabodzi po churu chibodzi no625 mamiriyoni omawati. Toramba tichiti makorokoto kana chiri chokwadi chinondorwadza zvese izvo vanenge vari kureketa hawo asi kwedu kujecha magetsi anoramba achindoenda mhanduwe anoita urendo chaiwo magetsi anorwadza. Hurumende yaisa musoro pabodzi ikabva yati aiwa kugwarashiwa kwagoita vanhu kuSouth Africa nobhazi rokwaDNC aiwa kwai ndo inonzi national disaster pachirungu mhanduwe nokutoti vanhu vese ivavo kwavari hama dzavo imi kana mamuno hama iri mubhazi muya mukaomo katekairei moichingura moona kuti panoapfa pane wamunoboya chere kuti ngwenyu kuti aikiwe zvisvinu apa hurumende ibve yatoita bau chairo rokuwaika tikuramba tichitenda kubatsira ikweyo nokutoti pakaoma apa paribe chisvinu. Tiri kufara wana chiremba wapagomo wagoita kudadisa chaiko wachibisa mhanduwe zinyama gomarara rinenge riri mudumbu rinenge riri mumuviri momunhu haa waribisa apa mwana ane makore mana anga ari kurema makirogiramu 17 17 kgs pachirungu asi zinyama gomarara riri rawabisa mhanduwe kwai makirogiramu 4 chaiwo a a a toramba tichitenda nokutoti paribe chisvinu apa ukaona nyama gomarara rakadari rabisiwa mhanduwe woziva kuti paribe chisvinu asi tinoramba tichitenda nokutoti haa zvaaita kutekaira zvisvinu izvi wakona waroiwa manja nowanhu wese tikati aiwa maita maita maita. Kuno mumwe chiremba wechitawara anoenda kuchecheyo achitawara agoti iye akomana inini ndiri kuda kuramba ndichirapa vanhu Asi ka kumatare edzimhosva arambidziwa Mhanduwe akanzi aiwa iwewe unorambidza vanhu kuti wapuwe ropa iwewe kuti wapone uchiti ropa rinobvumirwa ba kupa munhu kuno iwewe tichakudaba kuti iwewe upuwe urambe uchisenza uchirapa vanhu haa ari pakanyangara rekai tione kuti zvichapera sei achazvikona chere kana kuti achaendepi nekuti matare acho ndo ari kuramba akaita kumupfanya mhandu yekuramba akasunga chaiko tikai tigoona kwazvinoperera tikaringa dzirikitika ipo pasi rese kureketa kuno kuMadagascar haa imi pakanyangara apo mutungamiri wenyika kutiza ega agoita agototi e tabisa hurumende tabisa dare reparamende ndaenda diri masoja andoti aiwe suduruka enda kure nomhepo kutadza kufema tatotora ndisu masimba taakutotonga haha pakanyangara apo iye kaa ndo zvaakaitawo paakapinda uno wakuru wagoti kaa chinotenderera chinobenhuka mhanduwe chikandotenderera basi chiri kubenhuka chigwarasha newe wacho muridzi rikaitione kuti inopera sei iyoyo apa izvezvi mutungamiri wemarawi haa Peter Mutarika ndiye ka mutungamiri wokaboka kosadhaki kanoringano zvematongerwo enyika ha imi pakanyangara apo pakanyangara vari kureketa ipapa nyaya yekuMadagascar kuti haa paribe chisvinu zvokutoti South Africa ndo inenge iri kuringirwa kuti ichatora chimuti kana mutungamiri wenyika aenda takambowanyepa kaa kuti ko kwedu kuZimbabwe makasiya kaa kutora masimba kumasoja apa chiringai manji manji zvaakuitika izvi ipapa wakatotora ipapa peno kuZimbabwe vanobenuka pokare kotora rekai tirambe takaringa aha nokuti masoja acho anenge atoono nzara chaiyo svinu tinoramba tichiona kwazvinenge zvichienda muSouth Africa Godfrey Sibiya ayayayaya ari kuita kuzvimonerera mhanduwe mudandemutande rekunyepa dandemutande rinoita kurwadza rekuti anotadza kuburika nyaya ichibva yaita kuti bvuu kumusungirira chaiko peno akuziva hache kuti achiri bechoku chaachaboya heno rekai tirambe takaringa kwazvinoperera kuno mumwe weANC anonzi Suleiman Karim ari kunzi iye ari kutsvakiwa panyaya yokubiwa ko miriyoni nochidimbu zvemari muSouth Africa no mabasa anopuwa kumapurisa omuSouth Africa. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Botswana yaita kukaisiwa chibhakera mhanduwe yandovhiringidziwa nodombo rairibe kuziva kuti rabvepi kwainokuBritain wekuUK tichada pavanhu vekuBotswana kuti vandouye vanhu vekuBotswana vakufanira kutanda waita zvokuti wapuwe vhisa ha zvanyangara waimbotiseka hino tafanana manje kureketa kuno Zvinohwadza izvozvo, zvinohwadza kuhwadza chaiko kuzvinu. Dai tirambe zvedu tichiringa. Apawo kuno wamwe wanozviti mufundisi kuUK ikweyo kuLondon. Haa wakwata muriwa foni mhanduwe yatotohwa newakomana ikaenda. Apa wanga wari paFacebook wachiti tiri kunamata. Haa imi handipo unotoona kuti yawanda paujairiwa. Mukajaira yawe munokuwara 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 mukatikidzwa kanyasi tiri kufara tiri makorokoto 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 kuvakomana vesouth africa wobafana bafana wakwanisa kupuwa mukana wekuenda kunotamba nonyika dzopasi rese kunonzi kuworld cup tikuti makorokoto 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 dai zvatoramba zvakadando peno dai wagona kufunzisawo kwedu kuti bhora racho rinomboda kunzi riite sei nekuti takadyiwa kaanolisutu mhandiwe kuenda nokubenuka hwese kudyiwa mhandiwe hayi zvinoita kuhwadza asi tiri kuramba tichitenda ipapo kuti vahwina tiri pamufaro iwoyo south africa aiwa regai tigumire pano mabujandiri wenyu mhandiwe onhau.